Adaingogadzira zvimwe, aingogadzira zvimwe. Pane vamwe vamukugadzira. Sapota uchiregera kuuya kuno every day because zvinhu zvako very healthy, plus waappreciate kuti takuitisawo business. Wandipa banana, fresh banana. Handiti? Hamene kuti iwe wazvionawo sei, taura wega, ndingakutaurira. Izvozvi ndo zvakanaka because nemutopromotawo business, murizi kutorarama kumba. Chibva mavataurira kavanhu vane kuEngland vamuri kutaurira, vataura kuti mobva kupi, chichichi. Wazvi zvikutoenda kurezvi. Eh, zvikuenda kure ka. Zvino mapedza mabuda kana paZBC chaipo. Ndikukutaurirai, vataurire kuti munobva kupi, makauya rini mutaundi. Kuona mari yawo iyi. Mati Kufara. Ndo mari yacho yabva kuEngland. Yes. Eh, atimunoona Albert. Toita mangwana, rega timbomhanya. Mbotsvaka kira. Sakangani kuisirwa Albert munamato kumberi. Aiwa, aiwa, tiregedze. Ayo, but mimi chipostori chenyu mati munoita vakadzi 1, ko vari kuita vakadzi 6 a? Ndatizwa ni ndati ukaverenga Bhaibheri, rinongotaura kuti munhu anonamata Mwari anofanira kuita mudzimai one. Mudzimai one. Right, mudzimai anonamata Mwari anofanira kungoita murume chi One. Ukatenga kutoita mumwe mukadzi kana kutoita mumwe murume, wakutoita chi Chachiure. Wakutoita chihure, wakuita kuko. Kova mapurisa akarova. Right, hameno zvavakatadzawo kuwirirana vanhu. Ah, mapurisa anzi ndo akaenda pasowe. Vakatadza kuwirirana. Right. Vanhu havaifanira kungotaurirana. Handiti vaifanira kungotaurana zvekuti varwe zvavo zvisine kuti mapurisa angaronga, but isati zokurudzira kuti vanhu vanamata Mwari varove vanhu. Saka vanhu vaMwari apa ndo vanopedzera vakanganisa. Ehe, kunyange vatadzirwa ka, vanhu vanamata Mwari vafanira kukurudza kunzwisisa. Vanhu votaurirana. Vanhu vanamata Mwari havadi, hazvizonakidza kuzvinzi vanhu vanamata Mwari vanorova vanhu, vanorova vanhu, vatoshandisa zita rekuita Because vanobatanidzira nevamwe because Plus vatoshandisa zita rekunamata kuti vanhu vanamata Mwari vanorova vanhu. Kumapostori kune mapostori mangani? Tichifamba so senge isusu takadaika. Vanozi vanorova vanhu ava, vauya vanorova vanhu. Vamwe vacho ka nesu hatitorova vanhu, hatoziva kuti chi Zvinoitika. Masangano akatosiyana kuti pamwe akaita sei. Kuti imi masangano amunoziva echipostori muZimbabwe mangani? Ah, akauti- Imbovati gava mirai, mirai, tipiwe koko, momboro wakoko. Gava, vatengere koko, isai ngoro pasi tichipedza nyaya, vatengere koko. Ha, madzibaba ngavamwe. Ngavanwe koko, vatengere koko, torapo. Kokundonwa mangwana. Aiwa, nhasi kungokutura kaka, moenda mune simba tichitaura nyaya zvedu zvichifaya. Yabva kuEngland mari haisi yedu. Postora nemabhanzi. Haisi mari yedu. Postora anozora nemabhanzi kuti afamba akadziya. Nemabhanzi. Madzibaba, mari haisi yedu. Manje ndikagutisa manje handizo. Aiwa, zviri kupisa koko. Muri pakusanyira. Kuri kupisa. Isusu hatida ngoziva kuti kune masangano mangani echipostori muZimbabwe muno amunoziva. Nezvakwandisa. Aiwa, amunoziva. Ndogona kutotadza kutaura namo. Taurai amunoziva. Nemazita. Ko yenyu irimo mugurupu raka Yedu inonzi gurupu, gurupu rinomirira Kune ana Joana Masowe echishanu. Gode. Kwamugodi. Mwazha. Yenyu inozikanwa ndeyechizvarwa. Aiwa, iyi ndechizvarirwa iyi, totoizivawo nekukura kwedu. Hachechi dzechipostori dzakawandisa. Kouya Hatitombogona kouya anomirira sangano renyu remapostori, mudharo anonzi Ndanga, mupostori weku Right, zvazvoita manje ka, zviya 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 zvine hazvine hurukuro dzakawanda zvazvo. Kuvadare. Zvokuti mune mumwe munhu anozomirira sangano. Ah, zviya zviya. Aiwa, iye akazviti akamirira masangano ese. Aiwa. Apa aiwa, kutaura kwatiri kuita ka ndezvekuti fanika handiti kune president ka, vakuru venyika vanonzi the Honorable Robert Mugabe, vakamirira munhu wese wemuZimbabwe. Kana vachibuda munyika vanenge vakamirira neniwo wembari newekuChivhu nematsaga ekuMasvingo, vanenge vakatimirira. Saka kwenyu kune hwana anobuda iye ndiyo vatiri kuvhunza. Muri kuona zvandikuedza kutaura? Ndiri kuedza kuti zvakafanana kuti mapostori amutoa nezvavo, kune maprofita, nditi? Right, edezvi kune mutemo wakambenge wafamba wekuti munhu anonzi anoprofita pachechi yega yega anofanira kunge ane tsamba achinzi anofanira kuprofita. Tsamba yake iwe, kunyange yakakuprofita nhasi iwe kuti iwe nezuro wakaroya zvakati zvakati, hausungwe because unongorobudisa tsamba yakada se yakaprova kudhara unzi iwe uri muprofita. Saka ari kuwa mvumo yekupomera. Aiwa, ndoda kutaura kuti vanhu ivavo vari kuti vanhu vari ku vanhu vacho vari kutesta ivavo ka. Inonzi Zinata. Zinata. But Zinata yoka Traditional healers. right. Hazvipindirani. Hazvipindirane nepostori, but nemutemo wenyika ka munotoenda ikoko kana mutoda. Asi vanhu vanonamata chamanje zvinhu izvo zvakuziramba kuti isu hatigona kunoteswa nevanhu vari kuita zvechivanhu ka, isi tichinamata Mwari, but vane matsamba ikoko vari toriko. Ipapo kunamata Mwari. Zvakafanana nezvamuri kutaura zvekuti kune akamirira chi Zimbabwe mapostori yese. ese. Vanhu ivavo ka havatonyatsoita nezvekunamata Mwari, saka kuna vasingatoda izvozvo, asi tinomanikidzwa nemutemo Asi chechi yenyu, tomanikidzwa nemutemo yenyika. But alright, ko ava mana prophet? Chechi yenyu yakarejistwa here muassociation inomiririra masangano emapostori? Right, chechi yega yega iri panyika panapa ka inofanira kuva registered kuti kunyange mukaonekwa muchinamata apo. Wakaita posting. Handiti ka zvokuti imba yoga yoga inotonamata Mwari itonechi itone tsamba yayo yekuti chechi yedu ndei, inini ndire ndinonzi nhingi, right, zvakadai zvakadai, handiti ka? Ndo zvakafanana nezvitavanhu ava. Kune vakarejista kupinda under nhingirini yandikuta nezve yeZinata iyo, kune vamwe vasina kutorejista izvozvo. Ah, mirai, mirai, ko ana Magaya nana Makandiwa munovapiwa sei? Ndangobvunzawo, haa, zvine haa Zvisina kunangana zvina kunangana nemunamato. Munamato chavo. Because chiprofita ka vanozviti vanoprofita ka. Muchichiona. Muchiona nekaziro kenyu. Mwari tikunamata Mwari mwe chete ka. Maprofita kwete. Maprofita. Toda kutaura nezve anointing yanga muchitaura nezve. Ava vanozvana neanointing oil ava. Mati anointing oil, anointing water, chichi amezvamata. Zvakanyorwa pabepa ranhasi. Right, mukunamata Mwari, mukunamata Mwari chako chako kwatoziva ka. Mira shoma. Mukunamata Mwari chako kwatoziva ka, zvinhu zvazvo hazvifaniri kushanda nemutombo. Mukaverenga shoko raMwari, andika Jesu akasvinudza mapofu pamwe pacho zvaakanyorwa muBhaibheri yazvo 3 panzvimbo dzakasiyana. Pamwe pacho angoti asvika, ndobva angomutenda unogeza murwizimo kumeso kwako, ndobva angonogeza kumeso, ndobva tanga kutodi toona, ndii. Pamwe pacho akasongosvika pamba nembofu, ndobva asingokanya mate achisanganisa nedope, ndobva angomuzora kumeso, ndobva tanga kuona. Pamwe pacho akangosvika, ndobva amubata chi kumeso, ndobva atotanga kuona. Handimuona zvazvakaita. Vanhu ava havasi kuona vese mapofu ese, asi aingoshanda nezviripo panguva iyoyo kuti munhu uyu kuti aone anofanira kuti aitwe sei. Zvikuru Jesu aingoti aibvunza, ainyanyobvunza kuna Mwari kuti, "Mwari, munhu uyu ndomuita sei kuti adini aone?" Obva angomutaurira. Ava kuita mashow anana Tocky Vibes. Saka izvi zviri kuitwa nana Magaya zvoka pandoda kunyanyo pandisinganyatsonzwisisa ndepekuti anointing oil, ndekuti munhu anotogara ane anointing oil mumba make achiti, "Inini kana ndichizenge ndangorwara ndichazoizora kana ndichazodii." Zvinoita kuti vanhu tisanamate nokuti inini ndangoimba nechi Muanointing. Anointing oil handikuzona. Ende zviri kunzi inangu handisati ndambonyanyoona pairi, but ukanzwa vanhu vanotaura nezvavo vanonzi kune zuva riri kunzi kuri kutengeswa anointing oil. Kune zuva reanointing oil pairi kutengeswa, munhu otoenda nemari. $10. Asi ukaverenga shoko raMwari rinoti, "Uya mutore ruponeso pachena." Asina mari, uya mutenge mudye mugute neusina mari, handitika? Right, kureva kuti inini kana inini ndarwara, inini handina mari, right, ndiri ku hamene kwandiri, ndiri ku toti ndiri kuHwedza, ndiri kuda anointing oil, ndichaifambira kubva kuHwedza nekuti ndanzwa kuti Magaya ari kwaZindoga. Kubva kuHwedza uko ndichaine vanhu two. Nekuti inini nditorira pati hapana chandiri kugona, handiti? Tine $20 mumba, ndoyatabva ndashandisa apa. Mudanzwa ndichaja imwe $20 futi yekutenga anointing oil. Saka kana takudaro manje hazviro kuti tiri kutora ruponeso rwaMwari pachena. Saka ipapo pato nemubvunzo. Ndo chimbavha chaichi yakachatikuita. Ah, chakanaka. Chimbavha chiri pachena. Chiri pachena. Mukomana anzi Mateo uyo aka aiteresa mutero, zvatoita kumamisha kana kudii, zvokunzi mutero, mutero, mutero iya. Asi iye manje ukaverenga shoko raMwari ainzi aita zvokumanikidza. Pamba pacho atoti kunyange ati ndo iye hupu yandinayo, aitotaura kuti, "Tipe mutero, iwe uchasara uchizozvionera." But azotendeuka paya payaka mushoko raMwari andoti, "Wandakabira wese ndichamuripira zvandakamubira kanomwe kanomwe, mumwe nemumwe." Handikuzvona kuna ndo zvafana zvakada kungotevedzera nezvikuitwa. Mumwe akatisa kaEbert Angel, munoziva, akatisa mwana aine 15 years, akamendesa kuGermany. Unoziva here wane kuti anga ari chirema kana kuti anga ari bofu waunoziva iwo akuona? KwaMagaya. Pane waunoketa herewo kana one munhu wese wese kana kwatomboti kana kuti Kana kuchipostori kwenyu. Anga ari chirema. Chirema kana anga ari bofu kuchipostori. Akuona munhu one waunoziva kubvira kukura kwawakaita wane makore mangani? Ini nde 32. 32 years, pa 32 years dzako izvi. Makamboona pane akamboponeswa here? Wambochumana. Kosera chindisiya chikuti mudhara. Zvopana zvopana. Scholar. Apa apa mwapura. Ini ndakaberekwa 1985 6 June. Waita chimupana ka. Maboni free. Unoziva mutungamiriri wenyika anonzani? Hanzi Robert Mugabe. Ya, kana makazviziva kuti pasina iye mutungamiriri wenyika musipi maboni free ke. Manga muchiti amene abvunza mubvunzo kuti pane Akamboponeswa. Akamboponeswa here? Akamboona unoketewo kana Isusu kuchechi kwedu tine mumwe mudhara ainamata kune imwe chechi. Chechi yainamata iri panonzi Zimbabwe. Haana kukura asingafambi, akatozoti ati kure kure. Ainzi Amandawana, aigara kuZengeza. Akatozokanganisika makumbo ati kure kure. Inofanira kuita 2007 kana 2008. Taive nepikisa, ndataive naye pambare kumashawasha pane pane chiground ground. Aka aifamba nemaclash. Akanamatirwa, akafamba, akatozofa asisafambi. Akafanda stay but one akatozofa asisafambi nemaclash, akutofamba netsoka dzake. Ndiye umwe one wandoziva. Ha, maita bho. Saka zvinoitika. Azvaitika. Ndozvangatida kungoziva ika. Ko inini pandinoda kuvhunza ini, handiti vanhu ava Ngoro inorema gadzikai ngoro. Itebo. Mubvunzo wandinoda kuvhunza ndewekuti imi matipa muenzaniso waMateu neshoko zvarakataura kuti zvemuponeswe pasina muripo, handiti? Pamaonero enyu, kuri kuti vanhu vari kutobira vanhu kana kuti vari kutadzira Mwari? Because kana uchityora Ekubira vanhu nekutadzira mari. Aiwa, kubira Mwari, vari kubira Mwari zvakanaka chaizvo. Zvakanaka. Nesu vanhu Nesu vacho vacho. Aiwa, isusu pambacho ka tinotobirwa ka, because zvazvinoita pambacho mwe tiri kungonzwa kuti ava Mwari kuti ukazora anoti kana ungachirwadza musoro zvabva zvaita chichi. Saka isusu zvedu panongonzi paita kuti zvinhu zvangu zvifambe ka nokukurumbidza ka, kana iri mombe chai munhu andotengesa, ene zvo vanhu vanogona kutoenda kumushonga, ene mumwe anogona kutoita nyoka yake, mumwe anogona kutodii. Chimira Kana angonzwa mupedzise. chiita kuti zvadai so, anongoenda. Saka vanhu ava zvavari kutadza, vari kubira Mwari, vari kubira isusu simba raMwari kana kuti Mweya Mutsvene unogona here kugara pamunhu anoita zvinhu zvakadaro? Hazviiti. Saka simba ravo ravari kusenzesa nderipi? That's a good question. Zviri kuita Ngangoti dhimoni wopedza. Zviri kuita maNigerian, tikamboona mamovie emaNigerian aya, unotoona kuti vanhu inenge ichonzi chechi asi inenge iri yechi yedhimoni, handiri? Uchitoona kuti mumwe anogona kuto anogona kutenga ando nemakumbo akadi akatowonyama, otoona chonzi aita se aiita pambacho, right? Kufamba kwenguva, famba kwenguva, paripo pazvinozoratidza chete kuti zvinhu izvi hazvisi zvani, hazvisi zvaMwari. VaMwari chaicho chaivo unotozoona vachitoburitsa mweya wakaipa mune munhu uyo aitonzi chi aitonzi ndiye mukuru wechechi iyoyo. Nekuti mukada kuona zvazvoita ka, ukaverenga shoko raMwari rinongoda kuti zvisiri zvaMwari hazvigari, asi zvaMwari zvinogara Nekusingaperi. Handiti ka kuda kuti zvisiri zvaMwari ka izvozvo, ndikanzi munomu ndini muprofita munomu chechi munomu murari munomu, ndinongoprofita muprofita iwoyo masatani satani satani iwoyo, ndinoita chinguva chidiki diki, 4 5 6 months, ndichibhebha zvokuti vanhu vari kuAngola vanoya noya. After 7 months ka hamuzomboziva kuti muno mune muprofita. Ha, maita bho. WaMwari chaiye asi anogara waMwari manje, asi wasatani haagari. Maita bho. Zvasatani. Gava. Saka zvine rimwe simba level razvo, handiti? Gava munhu ari pabasa. Ha, maita bho. Ibora. Boras, thanks very much. Baba, kuti rasta, aiwa. Sharp. Tatenda. Mugoti. Idora vana mugoti. But baba, vagona kutaura.